tichiita between investors edu vari mumacommunities nemacommunity members anosanganisira madzimambo edu, the government departments all stakeholders dzakatisaraunda dzine chekuita nedevelopment munzvimbo. So we have an investor edu Greenfuel who is doing a lot of work production of ethanol and other things muno Chipinge South. So today the meeting went on very well. Greenfuel yatizivisa zvairikuda kuitira community under the social corporate responsibility banner. They are going to be putting up 2 schools, a clinic. They're going to be making one of our roads that's very dilapidated, the one in Endakuwakwata, among other things that they've undertaken to do. Community in a normal way, concerns about one or two things involve relationships ekugarisana projects are kuitwa company. We discussed those and we are happy that we've agreed that there's going to be a committee chafomwa inenge chireceive my issues nekudilana issues akadaro, which will be in 2 ranks. There will be one inenge at a district level and the other one at provincial level, and then chair in kunozoya my issues can atadza kuresolve at a district level. But what we are happy about is with chinangwa chemukuru wedu wenyika President Dr. Idi Mnangagwa chekuti tarisana nevision 2030 chiri kufamba nekuti Greenfuel is moving in strides. Their production is increasing as they indicated to us, and they are going to be taking more and more people as employees aboard and assisting the community in many ways. Tiri kushanda zvakanakisisa zvikuru neGreenfuel sekambani sainvesta uya munharaunda. Chokutanga tinofara kuti yakauya kuzosimudzira nyaya yedevelopment ichipa zvevana vedu vemuno mabasa mishando. Vana vedu vemuno vanga vakunyanya kuenda Joni kunoshanda Joni, saka vazhinji iko zvino vakushanda ipo paGreenfuel apa. Chechipiri, vari kudetsera nepavanokwanisawo napo mucommunity. Tingati nyaya dzemigwagwa ndo vari kutidetsera kugadzira imwe yemugwagwa mucommunity. Nyaya dzemalibraries ndo vari kubetsera futi mucommunity. Muzvipatara ndo vari kubetsera futi pane zvokuvakisa zvezvipatara. Saka tingati isusu Greenfuel necommunity vanenge vanokushandidzana kwakanaka zvaimprova. Sazvino iko zvino tiri kubva pamusangano uyu watanga tinawo resident minister vedu, wanga uri umwe musangano wokuumbiridza ukama hwecommunity neGreenfuel. Chinova chinhu chakanaka, ende kubva nhasi tichatanga kusevenzesa zvatakumbirwa kuti tinge tichiita naresident minister. Ivo vashande vakaita hochekoche necommunity, utungamiri hwese hwecommunity. Patiri isusu hationi chakashata. Iye zvino igore renzara kutaura kwatiri kuita. Paunowana chibage chete iko zvino kana kuti chokurya mumairrigation amwe aya akaitwa neGreenfuel ndo mega muri green kubinzi, green kuwinda maize, green pachino kuda kuti ndo vari kutipawo mvura. Musangano waitwa nhasi wanga uri wekuti minister vedu Advocate Mugadza vadzoke kuvanhu vachivaudza maresponses emaconcerns aivarezwa nevagari vemunharaunda ino. Sezvo munongozivawo kambani kana tine mandate yedu yekurima nzimbe nekuproducer ethanol ndogwara rate tangoti tasa naro.
saka nedzimwe nguva vanhu vanenge vasinganzwisisi kuti tiri kuitei tiri kuzviitirei ende vanenge vane mibvunzo yavanenge vachida mhinduro. Saka chikuru changa chichinetsa chaadreswa naminista kugadzirisa komiti ichashanda inenge nevamiririri vemunharaunda, inenge ine vamiririri vehurumende nevamiririri vekambani. Kungoti pakaita nyaya dzinenge dzamuka dzinogadziriswa nekomiti, vanhu vangoonawo kuti tiri kushanda tiri pamwe chete. Saka ndomusangano wabuda nhasi. And then pamabasa kana tingati kudzorera kucommunity seGreenfield zvakawanda zvatiri kuita munharaunda ino yatiri. Chekutanga tine vana vatinoendesa kuchikoro kubva kuprimary school kusvika kuuniversity. Pari zvino namba yava pa 136 kubva kuprimary kusvika kuuniversity. Chinangwa chiri chekuti tive nevana venharaunda ino vari empowered, vane maskills ekuzoya vachishanda mukambani yedu vachitawo mamanagers mukambani. Tiri papo zvakare tine madzimai anosona maware nevanhu vemunharaunda ino. Mushandi wega wega ari pabasa ane kodzero yekudya lunch kana dina yake yemanheru, vanobikirwa zvakare nevanhu vemunharaunda. Tiri papo tiri kutopedzisa kuvaka inonzi Chisumbanje Project Center, apo pataisa project yedu yekugadzira mapedzi anoshandiswa nevanasikana panguva yavo yemwedzi. Atiri kufamba tidoneta muzvikoro zvakatikomberedza. Donzvo riri rekuti mwanasikana aende kuchikoro akasununguka nezvikwanisiro zvakakwana, asajamba kudzidza kwake. Paproject center ipapo takachera zvemafish pond tiri kuda kupa kucommunity, tikaisazve mushina wekugadzira maputi, mushina wekugadzira mafreezers, tikaisazve huku dzatosvika nhasi. Tiri kuisa mavharaiti akasiyana siyana ehuku. Ipapo tinoexpecta kuti tichaita huku dzinosvika 3000. Tinewo biggest CSR yedu anova maeka. Pari zvino tane more than 1000 hectares dzatakadzosera kucommunity. Sezvamunongozoti kunoku mvura inonetsa, hakunai sedzimwe nzvimbo. Naiwo maEl Nino adai kuuyaya anokanganisa zvakare kurima. Saka vanhu vakawana madiridziro zvinobatsira kuti gore rese varime katatu pagore, zvimwe vachitengesa, zvimwe vachidya semhuri. Saka tava nemhuri dzinosvika 2000 dzawana maeka. Uye mwedzi unosati wapera musi wa21 tiri kuparurazve mamwe maeka anosvika 300 ari kumusoro uku kuChinyamukwakwa yakabatana nevillage inonzi Chikonwe. Saka ndingati ndo muchidimbu ndo zvimwe zvatiri kuita, asi zvakawanda. Tine vanogadzira huchi, tine vari kuita magadheni avo, tine zvibhorani zvakare zvatiri kuita. Gore rino donzvo redu ranga riri kuti tisvike zvibhorani 25, actually 24. 4 zviri zvinyuwani zviri kutotanga kucherwa, and then zvimwe 20 ndezvatiri kuisa solar nematank kuti mvura vanhu vasamira stereki kuzvibhorani.